Dumela bakhulu, Binyame Tijen is here. I'm back kunge msana. Ndadzoka ndine ma-updates nyaya dziri kuitika iko zvinezvo. Hazvina kumira zvakanaka muSouth Africa. Mazimba ese ari muSouth Africa. Tell a friend kuti client auya nenyaya nhasi. Pane zvinhu zviri kuitika zvinoda kuti vanhu mese mugare muri alert, and zvinhu izvi zvapasiswa nhasi. New immigration bill yapasiswa. Unenge watowa mutemo kakwanzwa patonzi patopasiswa bill mutemo unenge wapasiswa, ende rabva raendeswa kuparliament. Rakaenda muna 2024 zvaro kunana around April ikoko, kunana around March April ndo vakabva rakaenda, ende nguva yese ranga ririko ndobva chatanga chinhu chine chakuita chichivhoterwa chichiitwa sechichionekwa kusvika pari zvino chabva chapasiswa kuda kuti ma-MP ese emuSouth Africa kana kuti ma-MP mazhinji muSouth Africa vari kuwirirana nechibill ichocho, kutaura kuti zvoni munhu wese anenge abatwa ari undocumented, wese illegal foreigner anenge abatwa muSouth Africa anofanira kudeportwa within 48 hours obva atodzoserwa kunyika kwavo. Ndo nyaya iripo iri kutenderera. Ndoziva vamwe munenge muchida kunyatsonzwisisa pamwe nerimwe rurimi, because I understand kuti vazhinji munenge musinganyatsonzwisisa kuti neshona ndiri kuti chii. South Africa Parliament passes the bill to deport illegal immigrants back to their country faster. Home Affairs Minister Leon Schreiber said the bill introduces new standards for handling immigration cases. It ensures detainees must appear in court within 48 hours and cannot be held longer than 30 days. He added that the changes will improve predictability in the deportation process. Ndo mashoko atiri kuona, atiri kutambira panapa ari kutaurika. To be very honest with you, pakupisa pakurema iko zvinezvi, because ukada kuona zvinhu zviri kuitika muSouth Africa zvakawandisa guys. To be very honest with you, uona kuti kwakatanga kwakauya operation Dudula, ikatanga kududula vanhu chitase, ende unoziva pakatoya Dudula ikai uyo anga achiri minister of home affairs, anga ari Aaron Motswediwe, anditi anga ane maitira aitozviitawo, vanhu vachitombomublame vachiti ayo akadhakwa mudhara yozvoonoita iko zvinezvi. Ndo pakazonzi kunzi kutengesa firiji muchitenga cooler box zvakabva zvotoita bad to worse. Akatopinda atori nemoyo wechibhinya weipapo. And the funny thing about that guy ndechekuti akatombogara kuZimbabwe, aigara kuBorodeo kuZimbabwe, asi munhu wekuti haana kumboningina, haana chekuita nekuti ndoZimbabwe. No, anotoziva everything about Zimbabwe. Kaona chono katomboMutaurira kusanganisira ukatotarisa kamusikana kake Dudula. Ndakatombonzwa rumors ichitaura kuti zvoni kantori nevana vainawo, murume wake anga akamupa vana ivavo, kana kuti baba muridzi wevana ivavo muZimba, kura kuti akamitiswa nemuZimbabwe. But I don't know kuti vanobva vanyatsoita bitterness yekuita svika pakuvenga maZimba to that extent zvichizonyatsoita sei. Zvinonetsa zvinhu zvinenge zvichingotaurika kuti zvazodai, zvazodidi. I still remember kumashuro yakambotsviriridza nyaya yacho, munhu aitomira achidefenda ndimalema neteam reEFF rere. I still remember papa nekanonzi Ndada Lux kaya kekuoperation Dudula. I think he was the first or second leader if I'm not mistaken. Akazobuda akunetsa nevakomana veEFF achinzi mukangotumira katoy soldier kenyu kuda unokanganisa vanhu panapa tiri kuzopedza nako, muchaona takachikora mumaoko kunoko. Ndo imwe nyaya yaitonetsa madhezi acho. But iko zvinezvi manje, let's be very honest, because chakudiwa apa ndechekuti munhu wese ari kuenda kubasa, gara une mari pasaiti, gara une something, gara une backup plan. I understand kuti kudhara vaiti vakakutora umbokutambisira nguva vakakuvharira mukati 60 days, izvozvo zvanane. Unonombotora kwanzi 48 hours watoendeswa kunyika kwako chichi, unongonongoya kwapa murungu kana ka excuse, basa rako unosvika richiripo. But nyaya dziri kuvhiringidza ndechekuti poitwa sei kuti pave neplan yekuti vanhu maZimbabweans vabatsirike. It's something ndinombona vamwe vanombozama, but chiri kungodiwa apa pari kudiwa a better organization yekuti inokwanisa kubatsira mazimba pamwe chete vese vari muSouth Africa, inokwanisa kuengage nema-organizations anenge ari ikoko, inokwanisa kuengage nevanhu vacho, if the likes of ana Dudula vacho anani. Because if you still remember, pane umwe aimbobuda futi aizvita weAction SA achitaura kuti zvoni ananingiriki nemazaizai kudzokerai kuzaizai country wati kwenyu ikokoko.
akazotaurwa naye zvakanaka nevakatombotaura naye kana muchiri murangarira wamwe aibuda achitaura ari muchimota so akazooneswa naye nevanhu zvikanzi aiwa ona vanhu vari kutuka ava vana mhosva and then the next thing akatobuda kuti for sure vanhu havana mhosva ngatidhilei nevanhu vari kuita se vari kutitadzira but tanga kunongedzerawo vanhu vakatanga kunongedzerana ikoko nyaya dzacho dzakazongodzokera kupolitics handimukuzviona ende nyaya iyoyo inogara ichiitika muSouth Africa munhu zvakanyanya kuti munhu wese ada kuloncha political career yake chinhu chaanotanga kuataka kana kuti weakness yavo kana kuti strategy dzavo dzavanodzidzisana semaopposition ikoko kuti enda unoataka chinhu chinonzi muforeign uri kuandastenda nyaya yacho. Ndakarwadziwa zvisingaite musi uno apa pakasungwa umwe mukadzi so ane vana vacheche munhu atoti ndatobuda but nditone mucheche mwana ende mumwe wacho aitonzi anga ane 3 years ndiye wechitu wacho I think wekutanga 3 years in plus kacheche anzi aiwa mandisunga but nditone kacheche ndikutoyamwisa and then the next thing javakatoita anzi vakatoenda kunotora tucheche twacho twoto vakanomuvharira netucheche twake. Imagine kuti zvinosvika pa the extent yekudaro boss paakabatwa anganzi angaenda kuchipatara or something but mabatiro ake anga ane chekuita nevanhu vedhudhula so inini mpanda akatotaurwa neni nevanhu vaita kuti no please cool if it's possible anditi uya uite sei uya paground utry kunzwisisawo nyaya because of distance angu handazokwanisa kuda unoningina ndikati no chindipai nditaure nemunhu ari padhuze anokwanisa kuningina havana ava kuzodzoka back maybe akazoreleaswa kana kuti akazoita se maybe that's why vasina kuzonyanya kuti follow up because vakangoti okay it's okay tichaita se tichakufonera toconnecta nemunhu ane number dzacho otaura newe but zvinhu zvokuti zvinenge zvichiitika imagine onziwo netwana tokotucheche imomo akunobatwa manje papa vatoti vakutobata vachida kunodzosera munhu kumusha. And then the next thing I remember ndakagara pasi ndakataura nemapoliticians almost ese ndataura nemapoliticians akawanda ndichivaudza amana ona ikanyaya iripo musazoda kuzongomhanyira ngoti maakutaura zvinhu zvenyuka muda kuti vanhu vazoya chukuhaipai musazoya even kana mukati tiri kuita revolution vamwe vachita ndakati zvakawanda zvine munenge muchiita mapolitician pari kudiwa plan B pari kudiwa plan inokwanisa kubatsira inokwanisa kugara kuita kuti nzvimbo igarike nzvimbo yacho so that vanhu vanozoziva tiri kufollowa uyu because kana patinodawo nguva dzakadai so idzi anokwanisa kutumirira anokwanisa kuenda pamberi pedu achita se achimiramira nesu because hapana paungatadza kugadzirisa kaishu kadiki kana kuti kuhendla kaishu kanenge achitaurwa kana dhudhula wozotarisira kuti uda kuenda kuZimbabwe kunohendlana naMnangagwa it's something chekuti azviite ndo tuma issues tomutanga kufana utanga kuti kugona kuhendla ndichitotaura nemapoliticians and vakataura zvakawanda zvakataura but chandakazonotisa ndikaona ndechekuti vanhu vese vari kumirira kuti Geza ndiye ngaenda aite zvinhu zvese ari ega ariko nekuti vari kumuti iwo ndo wakatrena ndiwo wakambenda kuhondo ndiwo wakamboda iso ivo vari kungoisa maoko mudenga vakangoda iso chiri kuzonyatsoitwa chacho chinobatika chacho ndo pasina. Saka ndo situation iripo ndo patava iko zvinezvi muSouth Africa ma1 zvina kutombomera mushe because ndangoti ndingogara ndangozivisa vanhu garai mazivisana ikoko kuti it's a bill yapasiswa I understand kuna mwane nharo iwe zvezviri zvekunyeba chichichi because vanoda kuzokudzwa hondo nemurwere wepfungwa kana kuti unge wapotswa kuti uzoita sei uzokurukura ndo mbona vamwe vachiti ukabvira kudhara kuchingosungwa vanhu mani hazvina basa izvi ukaona icho chanzi chapasiswa nemamovement ari kusumuka ana dhudhula dzinotori mhepo dzedze dzakatozvimirira vachazinga kubata munhu wese ende iko zvinezvi takada kutarisa kwatosara mwedzi nehafu 1 month and half kuti mapermits acho akapuwa vanhu grace period expire bill rabva rapasiswa because last time tikaita kuti angotaura kuti okay ndiri kuextenda kuti paite grace period inyu kuti izvezvo bill rasati rapasiswa rekuti dipota munhu pa48 hours mirai mone mamhanyisirwo achaitwa mwana wevhu izvezvi mirai mone type yeskillful zvichaitika zvacho kana mega muchashambisika and the next thing chatisara kuti vakomana vacho vaite vedhula kwasara kuti uchonzonzi vaenda vanoda kugarira pabhodha ava mapurisa aya panonge aita skillful munhu apinda adedede kunenge kwakagarwa ikoko navanhu vacho vedhudhula vachiti tikufaitira tikurukira nyika yedu and what's next unosvika pakuitawo give up moti vanhu vakurwira nyika yavo isusu mune mangonzi imimi munorwirwa nyika yenyu I remember umwe muzimba akabuda achiti sitanyadzidza takadai akanzi kana makadzidza ende munoshandisa education yenyu kugadzira nyika yenyu nenyaya yekutauridzwa saka kwamuriko kwamazimba please be very careful garai muchiziva kuti ndo zvinhu zvaapo ukabatwa 48 hours dzakawanda vakutokuda kuda kudhipota kuita zvekugara madays akawanda zvezvia zvinenge zvichingoitika so ndo nyaya iripo without wasting much of your time muri Zimbabwe ndoda kungogara ndangozivisa mazimba kana uri muSouth Africa umomo uchida kuregistrwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit
zvaizi bata ONO Education Research ane nhamba dzandakuisirai pascreen apo is the only company anokwanisa kurejistera company yako okuvhurira FNB business account uine passport yako chete iri valid. Usasavhairirwa nevamwe vanhu munzi una bank account uchibhadhariswa macharges akawanda uchiudzwa nyaya dzisina basa unzi zviri kuzodai mazuva ano zviri kudidi. Enda uri kune munhu ari reliable and affordable, simple and straightforward. Ndakambonzwa mumwe akambondibvunza hazvizovharwa here zvinozodidi. Tutaura zvevanhu vekuti vese vakabatsirwa hakuna kana hwana akambovharirwa. Saka kana iwo kana ukazombovharirwa ikoko unenge wakaitirwa nemunhu akakuitira zvefake kwete makambani atinenge tichirekomenda isusu. Saka iwo kanoda recommendation yekuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account, bata Education Research. Flyer ndaisa kudhara pascreen, torai mascreenshot, torai nhamba, taurai navo vakubatsirei kaproblems aka kadiki katoma problems kwenyutu.